Good day and welcome to Kambakwe News. Okokwe residents have planned a protest on the 17th of August 2024, which is the date set for the SADC summit. The SADC summit, which will be hosted by Zimbabwe, is of great significance as Mnangagwa will be sworn in as the regional chairperson. However, Kokwe and many Zimbabweans say he doesn't deserve the position, citing that is illegitimate. As this is Tarana give more chuma. Zviri kutaura nevana veZimbabwe. Zviri kutaura nevana veGokwe. Chamisa ndiye anofanira kugarwa. Kana pasina ngazvidhakwe. Musava 17 isusu tetiri muroad. Tinobvumidzwa nemutemo kuti tinofanira kuita sei? Tinofanira kudemonstrate. Section 59 of Constitution yedu inotipa simba rekuti demonstrate. Saka in that regard, isusu, because ZANU-PF inotaura kuti kwai Zimbabwe haitorwi nebiro nepepa. Zvichireva kuti isusu tine duty sevana veZimbabwe rekutora Zimbabwe.